Maya vanogara vachinochituka everyday vachiti ndiri muroi ndakaroya murume because murume wacho akabatwa chirwere chepenzi akati muri hure muri muroi womunhu. Munogara kupi? Togara kuKanoni. Kupi? Pitspombi. Kwendogara vanhu vanenge vachikusevhai vanosiya muchisvika nguva ino musati mabhidzwa vanhu vanobva kure naye zvodese. Amai kwose muchida vanoroi muslim prophet. Inini zvavari kutaura ndiri kutozvinzwa ikozvino nenyaya yekuti ivo panyaya yavari kutaura kuti mwana wavo mukomana baba vakatanga kurwara 2021 ndobva muri chiini chii maiguru namaini pachipari. Okay, ndizvozvo asi zvinotaura saka baba vatanga kurwara 2021 ndobva vakumborapisana nabambi. Saka last year mwana wavo mukomana wekutanga akauya mushure mekunge ivo varasira baba hembe panze. Saka vana vakauya vachida kunzwisa kuti imi maizorasa hembe dzababa panze nemhaka ndobva vakubvunzana vari murumu mavo vachibvunzana. Mwana ndopa akabva ati plus imi munoenda kunotora mari yerenti musiri kurapisa baba mukaramba kutengesa mombe chichi. Ndobva vatanga kunetsana. Ndopa akabuda mwana ndopa akataura kuti ini panapa kana babangu akafa inini panapa ndouraya munhu. Inini ivo ndobva vazobva vaendera baba kupeaceful nekuda kwenyaya iyo. Ndobva baba vachirwara tikanopinda baba vakanopinda vakapiwa 5 days dzepeaceful navo. Saka inini ndakaguma ini ivo vakauya vachiti vauya kuzona baba muna February. Saka vauya muna February vachiti vauya kuzona baba ini ndakavagamuchira because baba miri yavo haisati yatondekudai. Ndobva ndagara navo. Rimwe zuva ndobva ndaona mushonga mbamangu. Ini ndobva ndakumbira baba kuti ivo kana vachida zvekunokumani ava ngavavake imba yavo. Vavaka imba yavo keti 2 ndichitoda kubvisa baba. Vakadonhedza mushonga vayozomhoresa baba. Vachiuya kuzokwasisa baba. Inini ndobva saka ivo vaitovaka imba yavo. Saka vana vakauya nemuroora wavo makadonhedza mushonga. Handina kana muona mushonga wacho asi vakatokudza kuti vakakudza musi wacho mubani musi wacho vakakudza kuti madonhedza mushonga vakatouona. hatina kana mushonga ndikaone akangoti kwaiti wakadonha ipapa mukaunonga ipapa ivava muri muroi womunhu nekuti makadonhedza mushonga ndikaona asi dzaitovanima chipirayo. Saka inini kwaiva kuri kumanhiri kwemusi wacho wavari kutaura uyo kumazaro agoita nekuti vaiva vauya nemuroora vachinama imba yavo. Saka vakauya vaine muvasukuru. Saka uyu akaenda kunotamba nemuzukuru ane 4 years muzukuru wavo. Saka uyu achitamba mwana uyu akatanga kuchema. Uyu atanga kuchema baba ndobva vanditi enda unotora mwana. Inini panguva yandakafamba ndichienda kunotora mwana ivo vakabva vasiya kunama ndokumhanya ndokuita zvekumhanya ndobva vanhunga mwana ndobva vakanda. Inini ipapo ndobva ndakaudza kuti muri muroi nenyaya yekuti mwana wangu uyu kubva tiri kuKanoni achitanga kukambaira aiti akakambaira aida kupinda mumba vanomusundidzira akada kuti avabate kudai so vanomusundidzira. Saka maireva kuti mwoyo wavanawo wakafanana newemurume kukanda mwana. Mazvidzwa ri mai ndazviwo hangu asi ndoda kupupura waipapo ini mwana handina kukanda asi kuti vana vakanga vari vaviri vaitamba musi vana vaindobva vachemedzana. Saka ini pandakasvika ndichibata vana avo vakaona kuti mwana ungapoterwa akandiwa ndingapotera mwana akadai iye aitotamba neyanga mukuru nemunhu. Saka ivo chavakangoramba kubatirwa mwana wavo chete izvezvi mwana wavo hatodi kuti abatwe nemunhu ipapo handoti mwana wangu anoroyiwa. muri pachibara imakatorera murume anogara pisoti aiwa ipapo handina kumutorera peace order nenyaya yekuti vana ndo vakanga vakanganisa zvinhu nekuti ivo baba vacho ndo vakanga vanyepa vakanga vanyepera vana vachiti ndakanikwa zvinhu panze baba havana mboda kukanikwa zvinhu panze. mama vaita sei baba ndakavabvunza ndikati koi baba munogwara kwose muchiita kumaini kwese muchigwara muchidzoka kwasviba ende mangwana acho munomuka musingakwanisi kufamba negumbo racho narakasviba. Ndo pakatangira nyaya baba vacho kati ndiri zvokutongwa ndiri zvokubvunziwa but nhau yakanga iri baba ava vari kubata baba bose kuti murume ngasainda pamaiguru murume ngasainda kumba kwavo zvose ivava ndova nezvosa pakadi 5 years murume aiwa murume ndakanongoti saka achauya sei aiwa akatanga kutousata uya asati ambotorwa achauya sei tichigara tose kumaini titose izvi saka makabhirijani
Wakangaisa mutemo. Ndakakangaisa hangu asi ndora kuti zvaizvi. Saka maona kuti kumwe kumhanya hakuiti. Murume wako ungamutora episode. Omutire. Muramparisa moto munoda asvike. Munoda asvika. Anangobatikana woni musho yanga tumira vana kuti vana ina mushungudzo mai. Sabatikana kudeni. So tikuti suka muri pachipare vana mai vangu. Mashoko yose mutara vantu taurika. Zvinhu zvinoma zvinowanika pachipare. Asi hatikurudziri kuti muudza nemashoko akadii. Akadaro. Musapumhane uroyi mai. Hamuna matsamba ezinhata inobvumidza munozva munotaura makavhetwa neezinhata munowanzotaura chokwadi. Saka musawanzo kushandisa muromo wekuti munhu chii muroyi. Manzwa here muri? Saka vanhu maiguru venyu kana makataura muchidero madii mavakumbira ruregerero. Pamusoro inini ruregerero ndinogona kuvakumbira, asi uyu mwana wangu izvezvi ini ndakatonopinda navo mupeace ward nekuda kwemwana wangu, kwete iye ndine umwe futi ari ukadoma ivo vanotoshandisawo vana vavo vachishungurudza mwana wangu. Ini ndikatopinda mupeace ward uyu zvavari kutaura anopupura ndimani nekuti ivo vakasumudza mwana vakamukanda. Ini ndikabvunza baba ndikati zvinorevei takambobva ukadoma. Baba vakati izvi ini hangu semunhu ndine peace ward ini handizvikwanise zvongoda kuenda kutemo kuitira kuti mwana wangu agara. Ivo vane peace ward futi yekuti inini izvezvi ende peace ward yacho vakatoibhirita futi kuti vasasvika mbavei inini kuti inini nevana vangu vasandishungurudza. Saka inini ndataura kuti uyo muromo ndakautaura mushure mekunge ivo varovera vatora mwana kuita wokukanda zvavari kuramba chokwadi chavari ndoza ndati amai kuri ndivapi ndivavo amai kumbirai ukasori kune mumwe wenyu wana munhu uya kudare kudai arwadza kana kuti gativabvunze mamuchida kuitwa sei Mambo vangandikumbira havo ruregerero nhasi pano izvezvi pane rimwe dare pane kungoka makamondisungisa futi handiti usibvukoti tichibva ikoko zvikandira munogara zvakanaka vachisvika pa vachidzura muriwo wangu wese saka vakakumbira ruregerero munodare vachingobuda muno vati mutanga kunze mai ava zvavana saka vosara kuno ngavasare zvavo kuno kana vachiita ndada kuda kuvhunzai mani kuti ndimuri kushungurudzika ndimauya kudare ndizvo maamuri kuti chii maamuri kuda kuitwa sekuritwa here muda kuti vaite aiwa kuti vaamire kunyanya kuti ndimuroyi ngavamondibhadhara nemhosva kuti vakati ndinotora hama dzemurume ndigonotora hama dzangu vagonotora hama dzangu ini ndo muri vabhadharwa nechii ini ndimunonditongera ndokukumbirai kuti mutongera kuti vamire muromo wavo kuti ndoroyi handina munhu wandakaroya asi vakanditi vane mushongo wakandati muri vanhu vari pamurume muchete murikudya mundiro yemuchete makonana ini nekuda kuenderiyo nditika matiti waisi asina kusukwa moti chii amwe adanima so tiri kuti mamuchida kuti vakuripei chii ngavandibhadhara nechii toro mbudzi nhatu chaito kana 4 ngavabhadhare zvavo ngozo kundishunguruga mai vava nhatu dzakawanda ngavamupai mbiri anomatsvaga mbudzi mbiri maisevendedzwa mupawo maigurei apapita munobva kana handina chandinobva ini ndoda kubvunzawo nekuti munotauya mudare inini mbudzi ndovabhadhara asi inini zvese zvavari kuita nekubhicha kwavakaita kudoti inini dare rinonditendera kuti ndiite zvipi nekuti inini mwana wangu ndiye asina basa kwavakaroavakabrita dare racho ravakupai mutombo munosukira kana kuine mutombo uri kana panewo zvakatyo ndiko munodzokera mota mwangu wacho ramuchemuuya ndazvinzwa madza ndouya hasati ndatobva neadza dzakawanda bandobva manje manje ndokufonerani ini ndava ndikukumbirai mweya wekuregerera nditika asi mimi semudiki takasonzawo mashoko anorema kumuhata nditi ukaona munhu achipoterawo kudaro saka tatungatsvagira mwedziko imi vakazokanganisira uyaiwo makasonomunoe
asi kana iri nyaya inenge yakaenda kumatare aya ndoko munodzokera. Asi kana zvii zvedu hatitaurana pa isusu basa redu ndekuchipare mukabvunza vanhu vari muno vazhinji vanacho vamakazvarigwapo vamwana sekuru vavo vanacho vamwana. So zvamukutaura zvisi zvinyowani kwatiri handitika mashoko epachipare ndopawo chete vane maponda asi hadi kuchairi unongochitaura pamwe wakakwira pachuru vamwe vanhu vachinzwa muno murori vakadaro saka anoda kuchenurwawo. Saka ina munotitsvagira munotsvaga zvari tipedze nyaya chete. Inini murume wangu ari kutorwara. Saka inini ndikavimbisa kuti ndinozwa nazvariri. Izvezvi kutouya kwataita kuno ivo vari kutozvisiya tasiya vachito tasiya baba vakatova baba ndo vanowana baba ndo vanowana. Saka inini wokuwana kwababa ndonovaudza ndonovaudza kwemambo kwanzi kuti vambudzi but moti ndakavati musi wakati ndovanchauya saka taurai taurai mukagona kuwana 1 teverai mai mukagona kuwana 1 moisa motaura musi wekuti munoteta ndo ndokudaro handi mawa kuti vataura kuti kuti ndicheni mwoyo wangu cheni ndoda kudai mazingamai vanotsvagai fona raticha mukadziita muchipodi dzichichema mudare munonga tiri ndasindira tokuti musi wa15 tokuenda nezvarededare chakaidzwa musi wa3 apa dhuze kubva nhasi mambo 19 2 weeks dzinenge dziri 2 weeks kusvika musi wa3 pamichindaanotsvaga dziripanzira musi wa3 kana musina mbudzi inotsi iwe mufana wangu ndokufonera mai manje ndiri mudare ndokufonera muzukuru manzwa musi wa3 tozotaura kubva ipapo inyaya yekusukana pamwe pane papiswa nemunhu zvinowanika pachipare mwe anai wangu dai pachipare inde munonzwa kuti ndonyaya iri kukonza munovimbirira murume kuti adzoke kuvangu izvo ndira muri muchivenganaa saka varume tinofanira kutodi fana kutozvitenda kuti vamwana vanhu vari kutopfaurana